Good day, good people. In today's lesson, truda kurevisa nekuita a locus question. Question yedu tichazama kuiisa pa screen, but I would advise you kuti pamunoiona, please may you copy it down somewhere so that patinenge takuita you can follow through. Our question reads, use ruler and compasses only for all constructions and show clearly all construction lines and arcs. All constructions should be done on a single diagram. Triangle ABC is such that AB is equal to BC, which is equal to 7 centimeters, and angle ABC is equal to 120 degrees. Construct triangle ABC. Then secondly, bisector of ABC. Thirdly, perpendicular bisector of side BC. Point D is on the same side of AB as C and is such that AD is equal to 7 centimeters and BAD is equal to 45 degrees. Construct BAD. Part 2, mark and label point D. Part 3, shade the region inside the triangle on the same side of AB as C, which contains the points which are nearer BC than BA and nearer B than C. So as is typical of my questions and locus, we are going to do this question step by step. But before we go any further, these are the instruments we are going to be using. This is a ruler yatinowana in the math set, ndoyandokurudzira kuti mushandise, but any ruler can do. This is a compass which we are going to use to construct ma arcs edu nema angles. Then we can use this protractor, but it's not material in our lesson, but we just use it to confirm my angles kuti tamaita zvakanaka here. But you are not allowed to construct angles using a protractor. Then of course, in case there is a mistake, we use our ruler. Let us now begin our question. Saka, we make sure, as we said earlier, kuti the point on our compass and the point of our pencil, zvakaenzana, they are leveled, so that patino construct ma arcs edu nema angles zvibude zvakanaka. We also have to make sure kuti screw ino iyi yakasungwa zvakanaka iri tight kuitira kuti panapa pasabvunda bvunda zvinogona kukanganisa ma arcs edu. Okay, so this is what we have. Some encourage kuti mushandise a separate pencil pakudraw ma lines, but it's typically the same thing, so we are going to use one pencil in this illustration. Question yedu tikaiverenga zvakanaka iri kuti use ruler and compasses. Saka mutende rushanza protractor, as I said earlier, only for all constructions and show clearly all construction lines and arcs. So the lines and arcs you construct, you should show them clearly kureva kuti hamufanirwe kumaraba or anything. Ndo panenge paine ma marks. All constructions should be done on a single diagram. So we want to use this white paper kuconstructa zvatikuda kuconstructa. A iri kuti triangle ABC such that AB is equal to BC, which is equal to 7 centimeters, and ABC is equal to 120 degrees. So let us do this firstly. Saka tatodzwa kudhara kuti we have a triangle ABC. So I'm going to be using our pencil. Saka zvandichaita panapa ndoda kugadzira. Saka zvandichaita panapa ndoda kuconstructa AB. Saka ndinoisa ruler yangu panapa ndi. Then I just put a straight line using a pencil like this. But because of how particular we should be when it comes panapa, hatifango kubvunda bvunda kana kudini, saka I should make sure the line iri really exactly as straight as possible. So let us do that again. Toisa ruler yedu, then a straight pencil line
like that. Taisa that straight line taudzwa panapa kuti AB iri equal to BC zvese zvichiva equal to 7 centimeters. Saka we need to construct 7 centimeters. So zvatinoita pano, kana rula yenyu iri new one sekukurudzira kwedu kuti kana muchipinda mufinal exam dignify the examination by using new stuff. Kunze kwemapen, pen make sure kuti makambeshandisa somewhere kuitira kuti isazokuitirai munana mu-exam. As marula made certain stuff, please dignify the exam by trying to use new stuff. So if your ruler is new, you can do it like this. Munoenda pana 0 panapa mubaya ne this point. Make sure makanyatso kubaya chaipo. Then muvhura your canvas point ye pencil yonobaya panapa. So let me show you what I mean. Saka murikona, that's 7 centimeters. But mathematically speaking, it's really recommended kuti maavoid yavanoti 0 error kubaya pana 1 panapa mobva mavhura kusvikira pana 8 kuti muwane 7. But it's unnecessary because if you mukaita a mistake yekutadza kuzovhura kusvika pana 8 hamuwani 7 centimeters. Saka just make sure kuti markings ari parula penyu anooneka, then movhura pana 0 pano handiti mobva mavhura kusvikira pana 7 like that. Then madaro munonobaya pane any point on your line, you put a arc like this, and mobva manobaya futi pa point ino iyi manje yearc yenyu pari kusangana arc yenyu neyo straight line moisa futi chi another arc like that. Then monyora kuti chi A B like this. Muno monyora kuti chi 7 centimeters. Saka namadaiso tatanga construction. We have been told that this is triangle ABC such that AB is equal to 7 centimeters, BC zvakare is equal to 7 centimeters. Saka since zvese zviri 7 centimeters, there is no need yekuinda parula pedu todzokorodza zvatamboita kuti 7 centimeters. What we can rather do is we just confirm kuti ichiri 7 centimeters yatakavhura. Saka pa 0 handika toona kuti iri kusvika pa 7, saka ichiri 7 centimeters yatakavhura. Tikatarisa pa question pari kunzi BC is equal to 7 centimeters. Saka munonobaya pana B panapa handiti, then mokoisa si arc sihombe. Saka make sure mabaya zvakanaka pana B, musingachinje kunoku moya moisa chi si arc kunoku rakadai so like that. And saka the idea of this arc iringotaura kuti kubva pa point B, we don't know exactly kuti C iri pa point ipi, but inenge iri along this arc. Saka from any point on this arc, it is equidistant, cannot it is 7 centimeters kusvikira pana B. In order for us to be able to determine kuti C anenge ari papi, we read further pa A pari kunzi ABC is equal to 120 degrees. Saka kana ABC iri equal to 120 degrees, tofunga constructor 120 degrees panani pana B panapa. But before we get into that construction, saka kuti ti construct 120 degrees tiine a straight line, zvatongofangwa kuita pana B panapa tinofangwa kuconstructa 60 degrees kuside kunoku. Saka tikaconstructa 60 degrees huku inenge yasara ichi i120, because we have a straight line panapa and we know kuti angles on a straight line it's 180 degrees. Tikabvisa 60 from 180 degrees tinosara tiine chi 120 degrees dzatiri kuda. So this idea is very important, but I'm going to make a video tutorial which explains how we construct basic angles using the
the compass using also arcs. Saka from our earlier discussion yataita patachiratidza kuti how are we going to construct 60 degrees. Magadziriro atinoita 60 degrees ndeaya. We have our compass. Tinongoitidzorerei zvishoma like this. But tinoda kugadzira 60 degrees kuright kwaB kuitira kuti angle inosara kuleft ive 120 degrees. Since taudzwa kuti ABC is equal to chi 120 degrees. So what we do here is tinoenda pana B panapa. Takavhura compass yedu zvishoma tobva tanobaya pana B. Tabaya pana B tichaisa an arc like this. And then make sure kuti hatikanga this length kana kuti distance tinoramba takangofura yakadaro. Kureva kuti hatichinje our compass. Tobva taita sei? Tobva tauya tobaya. Saka let me continue my line. Kuitira kuti zvinyatsokubuda zvandiri kureva. Saka line redu ringati riwedzerei riuye kunoku. Okay. Saka panapa panosangana arc yatagadzira because toda kugadzira 60 degrees painosangana ne this line tobva tabaya that point tisina kuchinja mavhuriro atakaita our compass. Then tongoya panapa toisa kaarc kadiki kakadai. Angle yatatogadzira kuside uku is 60 degrees. Then we take our ruler tonanganisa like this kuti tibatanidze pari kupesana maarc edu nepari kupesana this B point ne straight line. So that is what we are going to do. Make sure kuti zvanatsokuenderana. Then you put your line like this. Murikuona? Saka yatatogadzira kuside kunoku ish is 60 degrees. Question yedu yati rulers and compasses only. But isusu nipamusana pekuti we have a protractor. We can just come here and place our protractor pana B kuti tingo confirma kuti is 60. And as you can see ndaisa pana B protractor yangu. Mukatarisisa muchaona kuti panapa right kanyatsoisa pana B chaipo like that. Mukatarisa muchaona kuti point iyi ndiani ndi 60. Kureva kuti tagona kuconstructa 60 degrees kuside uku. Saka kana taconstructa 60 degrees kuside kunoku inenge yasarawo kuichi 120 degrees. Taudzwa kuti ABC is equal to 120 degrees. Kureva kuti tenge takuya pa point ishi. Remember patamboisa arc re 7 cm ne line redu iri zvoreva kuti panapa ndo panani pana C. And saka ABC ndiani ndi 120 degrees. Then taona kudaro we take our ruler tobatanidza A na B kuitira kuti tive ne triangle yedu yakazara. Saka panapa munotenderera yenyu kushandisa ruler yakati rebei. I'm just being economic kushandisa kadiki kanaka, but yakati rebei ndo inenge iri more beneficial panapa. Because line redu rofunga kupfurira like that. And so A zvayanga ichibvunza kuti because A part 1 yati construct triangle ABC, tato construct a triangle ABC ndo maitirwo azvo. Okay, then let us go to part 2 iri kuti bisector of ABC. Saka chii chinonzi bisector? Chinonzi bisector iline rinohafura in angle, kureva kuti rinogura in angle into an half. Mapaona? Saka this is our point B, this is our point A, like that. So tanzi tiise a bisector of chi? Bisector of ABC. Saka we have two types of bisectors. Tine bisector inodambura a line, tozoita bisector inodambura an angle. Saka panapa toda kudemonstrate a bisector inodambura an angle. Saka tikadambura 120 inosara iri chii? Tingoti half of 120 which is 60. Saka tikazoshandisa
kaprotractor kedu kanofanirwa kutiratidza kuti imwe hafu i60 imwe hafu i60. But zvekuconfirma izvi munozviita when you have time. Otherwise, if you master these skills of locus properly, you won't feel the need to confirm with the protractor. Okay, saka panapa what are we doing? Tiri kuda kuisa the bisector of ABC. Saka bisector ya ABC tinoita sei? Kana tichi bisector angle zvatinoita, tinouya tobaya pana B panapa, tobva tangovhura our compass zvishoma, then toenda paline AB todrawa arc inenge ichitiratidza our angle like that. Ndozvatinotanga taita. Saka tadrawa this arc iri kutiratidza the angle 120 yatinoda kubisector because ndiyo ABC. Tinobva taenda panapa pari kutangira arc redu, then we have to torivhura zvishoma. Handiti tavhura zvishoma arc yedu kuwedzera kuivhura totadi totaisa an arc like this, then without changing this tonobaya futi panapa pari kugumira 120 degrees dzacho totaisa another arc like that, then pari kupesana maline edu apo tichabva taisa a line like this. Sa line redu ringe richipfuura nepapesana maarc richinopfuura nepana B like this. Line racho rofanirwa kunge rakakura, produce it like this. Saka zvatatoita izvi tadambura 120 degrees. Let me just confirm with one side. Tikatora protractor yedu like this, tikanouya tikaisa pana B panapa, tanyatsokuinanganisa pana B, you can actually see kuti iri kunopfuura nepana 60 mukatarisa 60 ish. Saka this is proving kuti tabisector 120 degrees zvakanaka. So ndo mabisector atinoita. Kunobaya pana B tovhura our compass zvishoma tobva taisa an arc iri kutiratidza 120 degrees dzacho, then tonobaya kwatangira 120 towedzera kuvhura our compass toisa an arc kumusoro uku, tobaya kwaperera 120 tisina kuchinja mavhuriro atakaita compass toisa another arc, then tobatanidza malines acho. But make sure please kuti ari kunyatsonopfuura nepakati. So mukaita izvi munenge matobisector angle ABC. Part 3 iri kuda kuti tigadzire a perpendicular bisector of BC. Saka remember ndati tinobisector maangles, tinobisector zvakare malines. So when you are bisecting maangles, how do you do that? Takuratidzai kuti tinobisector sei angle, but when we are bisecting a line, because apo kwanzi perpendicular bisector of a line, tinozvigadzira sei? Tiri kubisector line ripi? BC. What we do is tinoenda pana B tobva tanobaya pana B chaipo chaipo, because tinoda kuhafura line BC, then tovhura our compass more than half ya BC but tisingadariki C, and saka muchishona tiri kuti tiri kuvhura a quarter, then toya kumusoro kutoisa an arc like that, then arc redu toya futi kunoku toataisa another one like this, and tisina kuchinja mavhuriro atakaita panapa tonobaya kuna C, tabaya kuna C chaipo chaipo pana C togura arc E yekutanga yataisa toya futi kunoku tichinogura another arc. Saka as you can see kuti kunoku hazvina kugurika, zvazvinongoreva ndezvekuti pandabaya kunoku arc yandaisa kuzasi yanga isina kunyatsokukura zvakanaka. Saka ndisina kuchinja muri kuona kuti ndongosvika ndichikontinua like this, so zvagurika. Okay, saka panapa I hope ndakukonfusai. Kubaya B tovhura more than half ya BC, to draw an arc toisa neimwe nekuzasi, toenda pana C tisina kuchinja, tonoisa arc, tonokata futi arc iruku. Saka pari kukata maarc edu ndo panenge pari patiri kutsvaga. Saka
tikazongoda kunojoina maline aya, muri kuona like pakati apa tikada kunopa joina tichimeka sure kuti line redu rechinyatso pakati like this, like that. Muri kuona? Saka iri line ratadrowa iri ndiro a perpendicular bisector of side BC. Saka your examiner will know paanenge akumaka anenge achitsvaga zvinhu izvozvizvi achizviwana achitoisa mamarks. Tikazoenda kupart B of our question, iri kuti point D is on the same side of AB. Saka point D iri kutaurwa iri on the same side of AB as C. Saka iri kumusoro kwa AB ndo zvazvinoreva, and is such that AD is equal to 7 centimeters and BAD is equal to 45 degrees. Saka is such that AD, saka kubva pa A kuenda pana D it's 7 centimeters and BAD is equal to 45 degrees. Construct BAD. Saka kuti ticonstruct 45 degrees hazvinetse, tinofanira kutanga taconstructa 90 degrees. 90 degrees tinodziconstructa sei? Tinoenda hanti tinoda kuconstructira pana A because tinoda kuconstructa BAD. Saka pana A ndo panenge paine angle. Even if you look pa question pana A ndo paneka cap. Saka ndo zvatichaita. Saka tinongoya pana A panapa, tobaya pana A, tobva tavhura canvas yedu any length, tongomeka sure kuti hainanyanyokurisa, tobva tanoisa curve kedu panapa kuside huku, then tisina kuchinja toya kune rimwe side toisa futi curve like this. Ndo zvatinoita. Then tadaro tonobata pari kusangana curve kataisa kuside kunoku neline redu, tobva tangofura more than half, tongoti 3/4 yechishona like this. Toya kumusoro kunoku toisa arc, hatitoda kuita mistake yatamboita kuside kunoku, saka toya kunoku toisa futi arc like this. Muri kuzviona? Then tadaro tisina kuchinja our canvas, toya tonobaya kune rimwe side kunoku toisa arc, kunoku toisa futi arc like that. Saka mukacherechedza muchaona kuti maarc edu aya ari kudi pane paari kukatana, tinoda kupabatanidza tichishandisa a ruler, and something fascinating happens because panobva panyatso kupfuura nepa point A exactly. Saka like that. And it making sure that line renyu rinanyatso kupfuura nepa A exactly. Saka apa ndaisa this small dot to show us A like that. Okay. Kureva kuti kuside kunoku i90, uku futi i90 degrees. Then 45 degrees i half ye 90, kureva kuti tikuda ngobisector kuside kunoku. Saka tinobisector sei kuside uku? Kungonobaya pana A, tobva tangovhura kaarc kedu kadiki kanotiratidza angle yatiri kudhila nayo. Saka tinge chinobata apo, toya tobata panapa like that. Then tadaro toya tobata kuside kunoku kwatangira 45 degrees dzedu, towedzera kuvhura our canvas, tomaka kunoku like this. Tisina kuchinja tonobata kune rimwe side futi, tobva tamaka. Kumaka kwataita hamungoona pari kusangana maarc edu apa, ndo patinobva taisa a line ipapo. Saka takuisa a line like this. Muri kuona? Saka line redu iri tatodi kunoku kuside uku it's 45 degrees. Kana muchidhauta, take a protractor, mungoitsveta pana A exactly, moona kuti inokupa here 45 degrees, and as you can see iri kunyatso kunopinda
pana 45 degrees apo. And okay, saka patinge tapedza kubisector this 90 degrees tichiwana this 45 degrees tobva tagadzira so our line like this which is showing the bisection. Kuti tichi answer the second part iri kuti mark and label point D, tinofanirwa kungoenda shandisa ruler yedu. So this is our ruler. Then tobva tavhura 7 centimeters, saka we have 0 apo. Then tovhura 7 centimeters like this. Then tavhura 7 centimeters tongoenda panani na A panapa. Tobva tangoisa kaki kedu kamuri kuona kataisa kunaka pakanokurosa line 45 degrees ndipo panenge painani, panenge paina D. The points are nearer BC than BA, you see. So the points are nearer BC than BA kureva kuti kuside uku zvazvanzi and nearer B than C kureva kuti kuside kuno. Saka this is our triangle. Karegion katoda kusheda ndekanaka kandasheda. So if you follow my instructions, instruction by instruction, you are going to arrive at karegion kavari kuda kange katori as apparent. Okay, so chekupedzisira, this question of course was taken from June 2019. It was a paper 2. That's locus for you. I hope ma understand zvatanga tichiita, and I hope explanation endapa yanyatsokubuda zvakanaka. Just make sure kuti pamunosheda amudarikire. So thank you for your time and your patience. Kune vanoda ma extra lessons, these are our numbers. Munenge muchitiona pa WhatsApp on these 2 numbers. Otherwise, thank you for your time, and I wish you the best when you write your final exams.